Babaderera baba Muyambo atete takura baba Prasi ndio baba Prasi okay nauya makadainzirwa nachangamire pano inyaya yevana ma13 years ma9 years ari munharaunda menyu amakagara nawo zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka. Vana vari kunzi vari kuisirwa mweya usina kunaka. Hatisati abata kuti mweya wavari kuisirwa ndokuroya here, ndowesatanism here, asi ndingati ndiwo simbi simbi yamadainzirwa namambo kuti chii chiri kuitika. Saka aderera sekutaura kwamakaita pana Changamire last time, toda kuti mudzokeredze futi kuti zvamakatanga kuona pamhuri yenyu ndizvipi. Amuyambo mudzokeredza tichizopinda pana Prasi ndimiderera ndasai kutaura zvekuti vanhu vanzwe. Ini ndakadainzwa pachechi, mwana akaenda kuchechi apati zvinhu zvakabuda nemwana. Saka mwana adaro zviya mai pakataka kuendeyo aendeyo uchobva azviona zvazvaitika pamwana uyani chibva dzake vanaenda pamusoro kana maapana Changamire hapanzi zvinhu zvanga zvaitika kune mwana. Munototaura kuti mwana wangu kana anga achihahamuka moti ndakasvika mwana achihahamuka, kana anga akarara pasi achibvisa hembe moti ndakasvika mwana achibvisa hembe. Hatiti zvinhu zvakaitika. Zvinhu zvipi? Ndasai kutaura kuti pandakadainzwa pachechi ndakasvika mwana wangu akadai. Mwana paakanamatizwa pakabuda nezviro zvaingabuda nazvo wakabuda nekaibuda nako. Saka wakamhanya kwende kumusha kwaide kuende komubuda. Saka wachobva abatwa ndozvakaitika. Wangabuda nemweya wangabuda nawo. Saka wachobva azobatwa obva azodamatiwa obva azobuda. Zaidi waide kuti mumaraini achibva tazoti tobva abatwa obva azopera zvakadaro. Saka hapana nyaya nokuti zvakapera zvakadaro. Onaka tikati nenyaya dzinenzwa musauya musi isusu nyaya idzi kamafanana dzinenge dzakaita kana mune nyaya dziri kuitika kumaarea kwemurugara mohwandisa for reasons, especially area yeikoko kwana Murawo Waroi kurutambwa runa pakiwa. Otherwise timanimani tikada kutoitenderera area yekwamurawo ndokuna Aroi yesu kuti achitodikwa ndokunozve nyaya nyaya dziri ikokoko ngedzeuroi badzibazi. Mukaona mano uroi hwekuti humwe hwacho hunozotosvikira kobuda turu masvikiroka, uroi ihwohwo hunenge hwashata because hunenge huri kuti vari kuroiwa wacho vari kuhutsindidza, vari kuroya wacho vari kutsindidza. Masabhuku acho auya resabhuku wekwabunza haana dziso riripo. Alright, asi ndozvendinotaura zvendambotaura zvezvezvi kuti mukuitika kwezvinhu rinonzi vakanganisi vachatiza vasina vatingamisi. Sabhuku hatiiti nyaya ba zvakadai yose pane dziso racho kuti nisabhuku wacho haazozama mari. Saka ndodzimwe nyaya dzacho dzetinotaura panapa kuti vana sabhuku vanenge vachivhara dzimwe nyaya dzinenge dzichiitika mubhiri dzimweni. Ndo zvaita kuti munge muri panasi. Tsanangudzo yenyu yemuri kupa haisi kutipa mvura. Zviri kutaurika kuti mwana wenyu aenda konamatirwa wakachibva achizodini uyari wati pamusoro yenyu vapa ndingandinokubatsira waatsanangudza nawe
ndingati pawakazodaidzwa mudzimai wavo nhau iyi yanga yatopera. Takakati kuchechi tese nemwana wavo akanamatira kabuda mweya wakabuda akati ini ndaremba kushandiswa saka ndinodoti ndiende kune munhu anondishandisa. Hatina kuzoziva kuti aide kuenda kugodii. Anhu akatora nguva achimubata achingotaura zvesimweti kuti ndinoda kuti ndiende. Saka anhu akazotidaidzai baba acho namai acho wirirani pamwe chete kuti mwana uyu oregwa aende kana kuti zvoitwa sei. Akauya akati mwana musamurega achienda. Vanhu vakazama kuita zvaigona kuti pamwe zvingapera zvakaramba kusvika azobatawo sabhuku kuti ndozviri kuno zviri kuno zvinomire zvakanaka. Mwana uri kuno kwakabudirwa ari kuti ndinoda kuenda kuti kune muri dzinoti ndanoenda kushandiswa. Sabhuku akati muregei adii aenda. Baba namai vakaramba akati musadaro. Vanhu vakazomuzamazve kubva zvazodini kubva zvazopera. Mamira akapinda zvakapera zvi mweya wakabva waenda. mweya wani Wakanga wakabude pamwana uri wani hatizivi. munoziya chii chemusingazii. Musahwandisa nyaya vanhu ngekuti munhu wacho pamwe unonga ari zvinonga zviine mabudiro ezvakaita zvinenge zviri kuitika. That's why Abigail Mutakura azodaidzwa last time wanga asipozve. Ndiwe Abigail nani unasisi api pano mufudire ari api ndinoda kuvaona simukai toda kuona amwacho munotidini muri ana muri masisters mese muri 3 kudai uyu ndio mukuru muri 3 anozanisita zita hamuna ana mai muzoti babudu Susan na Maria na Abi muri 3 muri masisters garai basi. Saka nyaya yekutaurwa muno chekutaura nezvayo Abigail. Chekutaura ngechekuti uyu arudina achada arikudairaka. Chekutaura ngechekuti Ichataura chokwadi pamberi pamambo muzari. Mwari ngatibatsire. Tauraiti. Sendinoda kutaura. Ngandikunda ngakamba mukoma. Ndozwa sabhuku. Obauye kumba kwaekiti na mprisa wake obati yoni sikazi endemodi zinabigeradi auye pano ndakaenda kwa ekiti sabhuku ariko sikanzi yoni tete nyaenda mudaidzira panapa ngekuti muri kana pamambo ndikati kwamambo sikazi ndikati kwakanaka ere sekuko kasi kunaka kwazvo nekushata kwazvo modini mutaka kuende kozvona ndikati zvakadini zvakanaka ukoma iye sabhuku naiwo baba zvikanzi iwewe ndandinoda kutaura panapa usazonda uiba uyu sisanga zondani zonda svikiro ndiro rakudaisise ukuti udini
ndazvikira iroro kubva paye kusvika paseti ndikati ini ndinopfike zondosvikiro iri randishashira chii uye futi ndozoda sisamba anishashira chii anishashira chii Geza kumeso kuti vana vacho vese vauya vari kubuda nezviro zvacho vauya vana vacho vese varikuuya Not Mambo Changamiro, knows it. I go separate Hanzi pane nyaya mbiri dziri apa. Pane yamai ava vatatu vageze kumeso neyamuyambo. Hanzi tida kuita imwe. Saka apa pari kudzanzana chiremba acho auya ati toite nyaya yacho imwe. Towadaidza. Aihe. One, that's in the mama we are. That's in the mama we. Okay, I know mama. Thank you.